Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshell Television. Nhasi ndauya good news. Kana une business raunoita, imborisa comment section unoona kuwana nonechi necustomer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita, ingoriudza comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertisa mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichitsvaga malatest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana padescription yechannel kana kuti ndichadzisa mucomment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Guys, pane nyaya iri panapa, nyaya yemurume wekuchitungwiza akafa wachiita bonde, akafa panguva yerula. Nyaya yacho yakamira so: a love making session ended in tears for Chikabura family after their family member died while having fun with a Thai vendor in Chitungwiza. According to the police, Dennis Chikabudura died on Thursday night while having quality time with a lady of the night, Petronella Musanda, and 27 years, at her place of residence. At around 9:30, the now deceased had difficulties in breathing while having a good time with Musanda, and he died. The police said his brother Tiriwangani was informed and last advised the police. The police attended the scene and discovered his lifeless body with froth and blood on his nose. So no foul play is being suspected, and case is being investigated at Zengeza police station Aranda RB number. So nyaya yacho ndo iyi yandaverenga iyi apa iri kutendera zvamanje manje. Mukomana wekuchitungwiza anonzi Dennis Chikabudura ari kunzi afa ari kugirlfriend, ende mukanwa make mune mafuro, mumhuno mune ropa. Saka chingave chii? Let's talk about this in the comment section, guys. Chingave chii chakonzeresa kuti munhu uyu afe? And inini hangu advice yandingape varume vese ari kunze uko, guys, kungorora madhamu wako, kugara wako nawo padheni, I think chinhu chakakosha pakusevha upenyu, because munhu uyu obviously